kuti chiri kumboitika kumba kwenyika chiri kuitika pamuzi penyu tisati aenda mberi zviri kuita aite kuti tisvike pakuti chimbouyai kuno zvii kuitika pamusha penyu. Pamusoro pechingamiri ndakangoti ndiri kubasa ndichozwa taurisai handiti maona kuti nguva yanga ichitaura vamwe takati tine vanhu vaitosimudzawo maoko itai kuti wanze ndakati nditori kubasa marimwe zuva kusvikira pene chobva ndazomukadzi atofona kuti kunoku maijoi vandifonera vatume munhu kuti hanzi murudi wekudare kwamambo Sauronde achangamiri. Ndobvunza mukadzi, ndakabvunza ndikati kochi tatadzei yasungwa kwamambo zvikanzi maijoi vakati vakusunganisa asi kuti pane ripoti rwakaenda zviyamuziko riri kuitike pano pamusha rimwana wangu rurwara inini. Ndobvunza kuti ndiani wanda kumhangara, ndakamubvunza mukadzi wangu ndiani wanda kumhangara zvikanzi handiziviwo kuti wamhangara ndiani asi handifungi kuti wakumhangara basi tozwa maijoi yacho kuti ndiani wakadiwa kasvisa shoko iroro. Miraiba maraitsi emwana munovaziva kana achingorwara munharaunda anoregerwa. Wangu mwana inini ndinoaziva because paakarwara handina kugara pasi, baba akarwara kusvika nhasi handisati ndagara pasi, ndingofamba ike zvino zvitori kumusha kwake kwaakaroorwa asi kumhatso pangu ba ndakazwa shoko ndakatomufonera kandi ndiyo nyaya ndadini kuti kuende kwaChangamire kuti tobatsirwawo nenyaya iyoyo kuti tione kuti iri kupera sei. Akati zvakanaka baba, kana zvode zvinonga vataurweyo nezvinonga zvokuti zvodawo isusu mozotifonera tidini tiuye. Saka in short muri kubvuma kuti mwana ane dambudziko. Mwana wangu ndambudziko handisi kutomboramba. Kasi maiziva Changamire ariko nedare. Vari. Maidi kumboti ndamboedza mirai ndimbosvikawo kuna Changamire. Nawo yakaitika kuti ndidaro nditori munzira. Mutori munzira. Asi nawo yakaitika kuti panewo takapedzisira kuzofamba. Tiri kuchechi. Une matsananguri aakaita echiti izvo nyaya iyi kuti mutangi wazoida ikaenda kutanga yabudiswe baba votsanangurire nyaya iyi mamiro yakaita ndokuti muzoona kutore munhu uyu kuzoenda naye kuti muzoenda kudare kuti mukaenda naye akadai haina ripoti hairipoti kuti munoripota hani tanga yamagadzire nyaya yedambudziko remwana baba vabuda votaura nyaya yavo ndinoyatogadzira vabuda votaura zvavari kuda then moizoitora kuisimudza kuchienda naye komuda kuenda naye kumberi. Dzekerai pane pamati kutora munhu uyu kuenda naye munhu uyu unonga abuda wacho kwechizwi chabuda cheizoti baba vabuda veiti kuti mashupiro ndiri kuita kana kuti chishupa apa ndiuyu ndo yakasarira sekuti mazuva ano andakatogara ndisiri kusenza ndasitona nemari ndakasitanga kushanda mwedzi wapera uno saka pendakatozwawo shoko iri ndakazwa kurifarira ndikati well done, ndatenda kuti vakuru vari kundicherechedza kuti ndiriyo ngatidini ngandiende tobva tatobuda zuro kwautoti totodzika kuno ndikabvunza kuti maijoi chanonga variyo zvikanzi vanonga variko. Ava ndiani? Ava ndichiona ndimbuya ndinovati mbuya aderera ndiani chigarisano. Aderera taurirai Changamire kuti chinyanya kunetsa pamurapo chii pamusoro wemutape ini ndakadaidzwa pamhatso pawanyiko mwana akanga aende kuchechi saka mwana wakanga aende kuchechi saka zvakaita kuchechi kwacho ikweyo apene chii chakabuda pamwana payani saka wanga udomhanye kutomara iyo mwana wacho watobatwa ndozvakaitira maijoi ndopakabvara azotofonera sabhuku zvakaitira pane mwana waide kumhanya kunomara ndisi mari paide kumhanya waendopani disease ngabvunzawo mwana ndiye wenyini maderera ndiye ari kunetseka
ndiyo ndo wangainetsekera. Vana vese ritu vaiti taremba kushandiswa. Tauda kuti tiende kune munhu ari kutishandisa. Asi havana kutaura kuti ari kuvashandisa ndiani. Maturi uno ndio kwa plus uno ndio kwani? Paderera. Uno ndio waderera. Okay. Aderera. Amuna kumbotaurirwawo here kuti mwana amuna kumbokuzwa kuti tiri kushandiswa ndiani here baba? Hanzi aderera taurai, ndinonga ndakamumirira. Hanzi taurai, ndinonga ndakamumirira. Hanzi tinokumirire hai, taurai murwi wacho wo uri kushandisa ana. Saka ari kuti aderera. Hanzi zvakanaka, isusu tichachibatsira mwana. Tinoda kubatsira mwana. Hanzi tinoda kuti tibatsire ana, haasiriwo ega tuiwo akatowanda ana acho. Ari kufamba nechirocho. Hanzi zviri kuzika here? Hanzi Abi ngauye apa. Abi. Muna Abi ero. Hapana. Abi ana kuya. Ana unga atakata bozi ngauye kuno. Hanzi hamusi kuziya here kuti Abiwo ndio uri kukonzeresa. Hanzi haana kutaurwa here. Haana kudzisita kuti nhini. Kana kuti maakutya manje imimi kuti tapumha munhu. Ndiyo zvemaakutya, asi ipopo zvakataurwa. Maakutya, hamusi kumupumha ba, hamusimi futi muri kutaura. Imimi chenyu kuona nekuziya kuti zvakambosvika masoko yamakwekwana. Pamusoro direction raimhanya ana ichienda masaidhi ekwaBhiyo zvingangoita tisingazivi kuti ndiye here chaiche but direction Hanzi kana muchitya kuroiwa munoti ndini. Ndini ndiri kudaro. Hanzi munomubhuira Abhiwo kuti ndini ndadaro. Musanetseka. Saka tingati munharaunda menyu vana vechisikana vechidiki vese pane zviri kuitika. Andozve zvinonga zvakatodze kudaro. Chechi yamunongoti tapedza chechi chechi inonzana. Pana patakatomira panapa pane machechi 2 kuti ayange ekucongregation yindi kweAFC. Saka zvakati umwe musi muri pachechi yenyu imimi zvombodaro. Vana vayodaro umwe musi muri kucongregation zvodaro. Ekucongregation handizivi zvekucongregation. Saka ngoiti Ndinoziva zvekweAFC kwetanga tiri isusu. Kwemwana wamaiderera uyu newepapurasi. Abi ndiani? Abi Mutakura. Mwana wenyu? Munin'ina. Abi Abigail. Exactly. Pamusoro baba Bunza. Vati vakambokufonerai panyaya iyi. Makanasa kunzwa here context yenyaya yacho chaiyo? Aicho bade vakafuna. Sina kutanga kuti vakafuna. Vafuna ndakabvunza rimwe kuti vana ava vari kumhanya vechiende pari. Vakati havasi kutaura kuti vari kude kuende kwari. Zvidakwanisa kupindura ndakati musachavabata chivaregerai vaende kwari kude kuenda kwacho toizotangira ipapo. From there vakati zvatotanga Kare? kare Asi gore rino?
zvitsvagirwa nemusoro. Tibatsirewo, tinobatsira vana vacho ndevenyu handizve. Mambo haaregedzi zvinhu zvichikanganisa nharaunda. Zvetingaita ngekuti tinonga tichitobve kunawo anonga achiona kuti zvakamira ndiabimutakura among others ndo vanhu vari kukonzeresa nyaya dziri kuitika kwamura. Nyaya dzebwenyu bambo dziri kuwanda kaini. Kuti ndingazive zvine kavanzika here ndandione zvakavanzika ndoona zvinenge anoti kuona ba kuzwa nyaya dziri kuitika kwamura muchinyararawo ikoko. inyaya dzei ndakanyarara iyi ndingaifanira kuziva kuti kune nyaya yakati dzakawanda nyaya dziri kuitika dzinofanirwa kuuya kuno. zvakadai ngedzipi dzakawanda dzakatsikirira dzipi chakaita dzakawanda dzemuri kutonga hamutongi nyaya kana yeshiri kana yehuku kana yei imwe muri paseji yekuunza nyaya kupi kuno but dzimwe dzacho muri kudzitsikirira dziri ikoko. Inini mungandibvunza mubvunzo ngoti mune muri kubvunza muchindoti handina chenachisiya but ari kutaura izvozvezvo ndibamba mungurongonyana ngachikundibhuirawo kuti dzendakatongedza chikuti dzipi nedziri kuitika ikoko. ngedzipi nyaya dzendakatonga kwazvino. hanzi ndiri kubhuya nyaya yekunyarara nenyaya dzinondodzi dzikandoitwa dzotsikirirwa dziriyo dzikandoitwa dzotsikirirwa dziriyo. Saka ini ndazobuda pane iyi kuti dzichienderere mberi nedzimwe dziri kundoitika dzibvondorwe ikweino. zviri kutaurika kana dziri kutsikirirwa nyaya dzinotaurwa kuti wakatsikirire nyaya dzakati nedzakati dzese dzese dzinosikana hanzi hapana ikauya kudaro. sinzi ndakagare dare pano papana nyaya kubve kwenyu baini dzirumbo hakuna anhu ari kuparemo sinzi marekodzi edu muno matina nyaya yenyu baini imuri sabu panenge pasina nyaya dzinoenda ndo dziri kutaurwa kuti muri kutsikirira. todzitsikirira nenge ndadziona here ati atinoona bakuzwa apa paakandipaa vana vari makaiunza hanzi saka dziso renyu riri kunyarara nenyaya. ndaizoiudza sei pendaizokwanise kuiudza dziso renyu ndere muri kunyarara nenyaya chiro chendinonyarara nacho chinenge ndava nanhu munondinyembera ndausedza zvikiro manje chakaitika handisi kuda kudzaba batopenya uenda kumberi hanzi ngatipotonga iri panapa. hanzi yembonye nichimbomirai ngatipotonga iri panapa yembudzi ichapinda. Sunday kumbira tundozwe nyaya dzakwamura nana abhi nana dziso ari panano rwekwamura zvinopfumbirwa ndisabhuku nedziso rake dzataurwa kuti pane zviri kushate muturu
saka daikubhirawo mudzikava tomotapenane wakatanga kubhodora tinoda kutenda ngekuda kwamakaita mukataurira mambo mukati mvura inonaya tikaende kugwasha iyo mheri dzikachetuka kusina gore saka musatangire munjira tsika risaitsoka musatangire mberi ende makabate nyaya yematunhu kushata kwakadini kwaakaita ende zvekuti Mutape akagutsikana kuti akasimuka kusina negore kubva eitaurwe zoromei kuti amwe anhu akashandiswa chii chiri kudini chiri kuitika. Masvikiro akabuda echitaura zvaakataura mambo akati hambai pagwasha dera iyo kumuzinda iyo echitaura anoti kuti mono kuti hatisi kunyepa tinofanira kusvike tichipinde mugwasha tichibude mvura ifanira kutanga kudini kunaya kusina gore kana makazwe zuva rakati here tinoti anhu azvidini azviziye zvakazi ndaakude kuuya Mbumbunyani unoti Topenya wanga akatsikwa ndanga akatsika saka wabuda tichinogarise nyika ndoti pamusoro nyaya iyi ifambe zvakanaka nharaunda iziye pezviri kutangira nepezviri nepezviri kwenda. Mbuya yenyu ngezvakubi api Mutakura hanzi taura yenyu abi haana ungauya nhasi haana kudaidzwa baba mazita adaidzwa abi takutoronga kuti next time next date tomudaidza ari pano ndiyo baba Bunza naMutakura neziso rayo wasapo ndizvo naniro naMuyambo wekwamura ndo vari vane nyaya kuti vane nyaya dzaiitika ikoko dzakawanda ivo sabhuku neziso ravo dzisiri kuuya kuna mambo kuno zvino vari kung'amba kuti hakuna nyaya dziriyo titonerayo tizwe kuti zvakadini kuti isusu hatisi kutiisiwa tinoti mutibatsiro ari kuramba hanzi Muyambo mwana wako paakabuda nechiro pane zvaakataura taurai izvozvo zviripo shuwa hanzi ngazvitaurwe wakati mwana wakati ari kugomo aiza kupedzeka uchiti kwacho ndazongoona vouya ndo mafirst days acho vauya kudaro vakasvikire kwamaskuta uchitoperedzana uchitowena atete acho vauya chiro chakanga chichibuda ndasvika padhuze ndikati zvatonaka ndizwa kuti chiinyi ndasvika padhuze ndobvandabvunza ndiani zvikanzi haundiziye kutaura inini ndingakuziya sei iwewe uri watouya chitotaura kuti ndinani tiziye vanhu vesadini vari muno takati unondiziya ndiwo kandisa panapa kutaura inini mani iniveshonga alright uri kuti ndini ndakakusana kwa saka uri anani takati no Silas ndo first days takati Silas ndakakwaisa ndakaite kudini kukuisepo kwachona uchipisisa uzwisisa tikati inini wakatitora kuchata kwacho ndogara papi ndakangoenda pamwamba ndinokuenda pamwe pachata ndikati alright zvakanaka ndazvizwa saka inozosiyana sipanda kutaura kuti udini ndikudini ndikanzi ndatoya panapa ndikutoti watondipa dhere mukadzi mukadzi wanga warorwa saka ndiwo watondipa dhere chini dhere mukadzi saka ndosaka ndadini ndauya ndati ado zvakanaka zvavataura zvadini ndazvizwa chomboite shungu ndakamboite shungu chaizo kutomutsiora kupane pamhatso pacho musi yangu masikuti akati andosekuru imimi teramai muchitsvaka zvakanaka kudini nyaya iyi neshuwa ndakazama kuda kuti nditsvake nyaya yacho ndikatsvake mari chokuchoku ndakatsvaka mari yangu chokuchoku ngeshungu ndikati vainga varipo atete chotokumbira murume wacho mugwagwa mufuti ndokumbirawo mukunda wangu uno nevakaperekedze mwana uno timbofamba chiwa takafamba tochoenda zvikamupurofita yakati ndinodini nyaya iyi ndinoishanda
ndakada kuzama kuzvirerekese musoro kuteedzera zvese kuti udhosikangu zvinhu zvangandipotedza ndozvozvodini zvinopererwa mwana wangu ndakateedzera zvese ndakatobvise mari yangu uchosvika uchoshanda zvakashanda apedza kushanda zvakashanda ndikati mwashanda chaizvo here zviri kuzi ngezvangu kuti mwashanda chaizvo zviri kuzi ngezvangu zvinofana odini kupera akati zvikatopera totsvaka imwe mari ndiwe kumba kwenyu ndakarumba futi mugombo ndikatsvake mari inokwana $90 ngeshungu dzekuti watambudzika ndakakura naye mano ndii ndakamufundisa kusvika paari kusvika aroro zvoda iyera ko mano ndinauza chokwanisana kuti ndiani wandida iwo kana pana wandishaisha ropa rangu ka zvobude pachikuzana chinoziva ndichodii ndinotsvake mari yangu shuwa ndakadaidza munhu uya akandipe $20 yekudire fiyo mota mangu kutori nemotikari ndichotsvaka $20 yachomupa uchodina fiyo yake iya ndichotsvaga $90 uchoya pamba uchiita zvakaitaitapo tiitaita zvakaitaitapo zvaireketa ndizvo zvinobatwepo hani zvindaka zvakabatwepo manga kuti chakandibate muhembe akanyaya yatodini yatopera yatopedza chakatobatwa muhembe dzedu isusu dzega nemukadzi ototipojadini yatopera adasotochizwisisa kuti chii chachakanoita chawakatopisa apedza kudaro wakwaindecho chiro chiri kunesa panapo akachiro chidaita back to sender kana munhu wacho wakabata kana muri mumba makabata muchafa ndicho muchakwara ndicho kana ari umweni wakabata uchakwara ndicho ndikati zvakanaka nechitori changu ngachidini natoni matogona mani ndizvo ndiri kutoda chaichaizvo kuti vana vangu vadini vajekerwawo ndizvo ndakagara hapana chakabuda akati ngoma ndiyo chabuda futi chiro chiya hapana kuti mupera mazuva akareba pa chabuda kuti chiro chiya chabudazve zvikazwi pada kuti padini pashana pambai ndotsvaka imweni mari ndakabakushandisa pana mani machi panapa handina kutora nguva uchobva panamatima ndivandaa kutsvake vanhu 2 ndakatsvaga ndatsvaga vanhu vaya 2 vakabva vauya futi pamba machi mwedzi yapera inei vauya futi pamba vanhu vaya vashanda vati tapedza saizvo ndakandomira yozwa kuti haakadzokera kumusha kwake chinyere chinodini konini ndichizwa kuti zviri kudini tichobadanda kuchechi pabumba iye haakadzokera kumusha kwake kwacho ndimira kuteera kuzwa kuti zvakashandiswa zviya zviyani zvapera here ndizvo zvine zvari kushanda kana kuti pane chiri kunditenderera zvese kuziya kuti chichi kufamba sei ndakaenda pabumba mai vamweni vakasimuka vakati rugare amuyamba mufundisi muyambori pere ndati andi pano ishuwa ndakasimuka chimwa ndamira ndati nyaya yangu yaida kudini ida kumbotero ndizwe here ndichomira zvikanzi taone nyaya yerufu pamba pako ndikati ndiri pano taurai tizwe zvikanzi pendai mumbawo ndichopinde mumba nemaprofita acho vanga vari 2 nenini nemukadzi ndikati mwana wacho wanaka kuti utodini utoripo pachechi uchobva atoyemwana ndikati idaidzaiwo mwana wangu adini apinde muna saka achapindi ndega uchotopinda mwana wangu ndiye vanga ari pamukuru totogara profita wachoprofita uchohake mhepo yababa babangu inini uchobuda uchogara ndifunga handima yachijuba akabata mhepo yacho uchobuda uchogara uchoti iwewe ndati ndibude panapa nekuti ndikuona kuti uda uzouraya ndikati mweya wandakambofunga kudaro asi handichadi kutozouraya but ndauchinasa kuona kuti nyaya idini ipere nditori mupenyu ndinase kuona kuti ndiani wakamboita zvinhu izvi chitonitaurirai pano zvikazwi nhane ndikange kuti izvo madzimai angu vavanga akanakadzi 2 akafira mozambiki madzimai angu ndiwo akauraya inini aine mweya uyu saka mweya uyu ndiwo akaisa mweya uyu apa oshandisa ropa rako iwewe kuti mweya uyu ubude uchiti ndiani ndiwe mweya uyu zvokuti ausere kuti unondiziva iwo ndikati handisi kutomborambwa kana kuende papi kana kuende papi kana kuende mudare ndinongoti mweya ubatei nokuti nini ndini ndivachizwa kuti zviri kumira sei wavatarambura zvikazwi right nhau iripo kuti ndiri kukunyepera
ndoite kudai wakambonditsvaka po ndakafira wakasvika here ndikati ini pamakashaika ndandakatsonga uye ndatatobva kumozambique tadzokera kupi kuno takapa tiri Chipinge isusu vangu vakazofira Mozambique arora zvadzimweni asi andadini baba asi andasvikapo zvikadziita kuti wosvikepo asi usati wasvikapo unofanira kuti undibikire doro iwewe nekuti mukoma wako wakafa saka ndiwasaroti uri mukuru undibikire doro iwe ukabika kahari kako kadoko ndouya ndobuda ndandobuda mukadzi wangu uripo wacho zvine zvino kutaura mai yangu inini ndiwo ari munomu vanonga varipo asi ponene nyaya iyi usavataurira vaenda kumba kwavo uenda kobe ivhu repanogara ndikati zvakanaka saka ndonyaya ndayotidini ndichiita ivhu ndakatora yaripo waenda kuite zvakazoite asi ndaita ndada kuta mwedzi uno ndobva ndadaidzwa kunoku Asi mukadzi wacho ngaambotaurewo ngekukasika. Mukadzi wacho uri muno. Hanzi chimbotauraiwo. Pamusoro weishe, pamusoro yedare ramama. Ndikati pakutanga, inini kutanga ndakaenda kuchechi kwamashombe. Ndakapinda chechi baba vanasara. Ndasvike ikweyo, mwana wanga akabve pamba muna December last year, pete uyu utabva. Abve pamba, wakaita zvakuita murume wake kuita zvokuti isvona. Ndakaenda kuchechi ndikasangana naye kuchechi. Ndasangana naye kuchechi, mwana waibude chiro pachechi. Echibude chiro kudaroko, ndakazviona ndikabvunza ndikati, mwana uyu muri kutaura kuti ndizvo here zvaari kungoita kubva zvaakauya kumba kwenyu. Zvikaziya zvaari kutoita zvaatori, unongoti chero nguva, unotomuka kana usiku, wotogara mutonona pasi unotaura kuti dzosera mukadzi wangu kumba kwawakamutora. Ndikati ipopo takagara pachechi ipopo chinhu chiya chachikabuda chichitopopota cheiti dzosera mukadzi wangu, wakatore mukadzi wangu. Zvichidaro inini ndakabve pachechi ndakadzoke kumba. Ndasvike kumba handina kukwanisa kuti ndizvitsanangure kuna baba wacho nezvachitaura ndakanyanya. Akangondibvunza kuti makanamata zvakanaka here kuchechi, ndikati ndichovha ndanyarara. Ndanyarara pakaizwe gomo rakaizwawo kubanini. Ndakabva ndati inini kuguma handisiri kuenda. Amwe otonditi hambai kugoma, ndikati kugoma handisi kuenda. Amweni angochovha aenda kugoma. Aenda kugomo ndobve takazoona mwana akabude chiro chiya aina atete ake nababa Masikuta. Asvika akasvika baba acho asitoakaende mumikoko dzavo. Akabva ati baba ari pano here, ivona ndiwo akatange kuuya, mwana akamusiya ochouya ega. Echobva ataura mwana wauya asi ishu yaari ngekuti une chinhu chiri pamwiri pake chakabuda ikoko chinongoti chinotaura baba wacho. Saka tambotochikumbira kuti chisare chiri kumba sezvo kwashe asati asvika pano anogozongorumbirira. Saka takabva tamirira, akabva asvika echibva ataurwa nyaya yacho. Ataurwa nyaya yacho akatomboita hasha akati handisi kude munhu panapa. Kubva tazoti mukanyanyata havasi kude munhu apo paita dambudziko remwana. Saka zvozoitwa sei? Akabva ngauye hawo. Echobva auya chinhu chiya chakataura. Akaita hasha yese chinhu chiya chikati kana mwana wacho ndakutomuparadzire musango, baba acho ari kuti inini ndakozviuraya. Anhu hauchitoita gwitikwiti rekuti ino ari kubata baba, ino ari kubate mwana. Zvadaro zviya takati tinode kuende koofamba. Ivo ngoti ini handiendi koofamba ngoti nana chemunoziva. Ndikati aiwa, kana musina chemunoziva tinofanirwa kuti tiende koofambire mwana. Mwana uyu ogara pano zvakadai here, kana kuti ungangodzokera here ngoti nyangwe mwana musingazivi kwaari kupasha haasati auya asi wasvike panapa ngedambudziko. Tondoti here mwana ngaandodzokera kana kuti unogare panapa tondotarisa zvakadai zvinenge zvakazodini. Takaenda koofamba kumangwani wacho kwetakaenda nemwana. Tikakumbira mudzimai wababa Masikuta, inini naatete acho amwe ari pachitanda, baba acho nemwana. Takabva taenda tese. Taenda ikoko takatosvika munhu wetakaendera wakada kutomboramba kutibatsira. Echibva azoti handimirirei panapa ndiri kuuya ndichamboende kumashongo. Echobva aenda kumashongo chodzoka ochoti tipindai mumota. Techopinda mumota kuenda kumba kwake. Tasvika ikoko vakati
ndapondorambe kumubatsira ngenhau yekuti pemanga muchisvika ndaona mwakabatirana munhu wanga akafa. Munhu ane mubvunzo waandibvunza wekuti hazi uri ude kuita ngezvangu, uri ani iwewe? Kana munhu echishanda unotarisire kuhora, inaivangu yekuti ndihore yakwafa. Saka iwe uri kuita ngezvangu, ndiwe ani? Echobva abvunza akati, baba, upenyu hwemhuri yenyu munohuda here? Iwo akati, upenyu hwemhuri yangu ndinohuda. Zvikazi, baba, munoziva here kuti munhu unokwanisa kupuhwa chikutu chiri chikutu chinozodzimara chazokura kusvika yaibva huru, kusvika yatoshumba. Kana yashumba musoro unotore kovhima nayo, wobva washaya nyama yako. Inodyani? Akati, inodya iwe. Zvikazi, hezvo baba, shumba iyo yamirapo. Kubva achiti, handisi kuda kuti uzoti muprofiti wakazoti wacho wachitaura majana akataura akati tibatsire mwana adzoke kumba kwake. Munhu wakaite zvaakaita pamwana muchandozoonawo henyu mwega kuti zvichamira sei. Tochodzoka kumba tichiende kotsvaga zvaanga ataura tichozomuka tichidzoka. Wakaramba achibvunza akati, baba, upenyu hwemhuri yenyu munohuda here? Akati, ya. Yangu wakabva abatsira mwana akati mwana ngaaende kumba kwake. Iwe muabereki mubva madi maenda kumba kwenyu. Mwana wakabva aenda kumba kwake. Wakasvika wachogara. Agara taindozwa mwana hazvisi kumire zvakanaka. Mwana unorwara. Musi umwe ndinonga zvichingodai mwana haana usimba. Akazouya mazuva apera apa. Chakutanga kubuda futi tiri kuchechi. Wachochizouya kumba hazvazozi mhuri yenyu yese ngainge iripo ngeumwe munhu wakabve kuuyapo manje akatouya ari 2. Zvikazi mhuri yenyu ngaiuye kumba. Chakaitika ngechekuti inini wacho ndii ndakanga ndichisangana nedambudziko rendaisangana naro ndakarapa rekuti ndakanga ndichibaiwe mwoyo wangu. Ndakaenda uke ndakaenda, zvikazi munoda kubatsirwa, asi mukabatsirwa imwimwika dambudziko remwina munogone kuende kumhuri yenyu. Haana kutaura hake kuti ngerei, pane mhiko yeru. Ndopakazozi vana vese ngavange varipo vabatsirwa. Anhu ayana akabva atouya akanga achida kubatsira pamwe. Wakauya mwana uya, chinhu chiya chikabuda, but pechaibuda chakanga chisingachabudisi mazwi, chakataura ngemasaini pamwana ipapo. Ndiri mukati mwekuti pendakabatsirwa inini, kamwe kamwana kangu kamusikana kane akasati kasvitsa 10 years kauda kuzosvitsa kakabuda ropa kakarara kuita sekuti kaendawo maperiod apo kachiri kamwana kadiki. Time haisati yakwana yekuti kaende maperiod. Kati kakamuka kakasvika blood rumwe rakoresa. Zvichibva zvadaro, munhu yana akabatsira akati, chinhu chiri pamba penyu panapa chiri kurara vana venyu vechisikana. Ndipo pane nyaya yacho kusvikira nhasi. Hanzi ichokwadi chataura maya. Asi apa baba muyambo kana muprofiti akati shumba yamira apo iyo aikuti mimi ndima unenge achikutu kenyu kakakura kuite imba ikazoita shumba. Ndo zvaitaura. Inini saka ndauya ndobatsirwa. Inini ndipo apa zvinezvi handina chandinacho. Aende shuwa ana chandina. Nini marodo ndakaita mukadzi wangu kuti ndinda pano pandakamufanira kuti mbope ngoenda Mozambique ngoende pari hapana. Kana ndichanyambotana natinonda ndikukurira ndakandokura nawo ndakaita zvakaita zvinezvi. Saka kuda kubatsirwa kuti chiinyi chashaisha ropa rangu. Ndinozwa kuti ichocho chiinyi chashaisha ropa rangu. Ndone hanzi kubata pakabatwa pakutotanganga kuti kana muprofiti agadzise zvinhu izvozvo pachade kufa mwana wake mukomana. Panofa mwana mukomana mukadzi unogona futi kutofa ipopo. Saka unoda kuti abatsirwe musharukwa ngeprofiti kana kuti n'anga ngekukasika. Unobatsirwe zviro zvasingazivi. Wakabata ndini ngaswiro aunobatsirwa zviro zvaanoziva here kana kuti zvaasingazivi. Hanzi pakabudirwa mwana
pakabatsirwa mwana muprofiti wakataura achiti pamusoro pemwana paakabudika pamusoro pemwana muprofita wakauya takatanga kuenda ndomubvunza yakabvunza yataurwa nemai indikati sho mwana wangu ndoda kuti ndidini mwana wangu ndoda kuti vadini vakone ende handidi chiri chibinga ndichobva kuna vana vangu ndoda kuti munditsvakire ndakamuprofita kuti nasai kunditsvakira kuti chiinyi ndionogadzirisa kuti ndatambudzika ndasemana dzakawanda ndinoita zvitsvaka zvibhedhlera asi hazvisi kupera kana ndirini zvinofanira kuperazvo kuzvimushando aiwa zvimiyama hanzi kana nganga ikandouya uchandobatwa saka ndoita sei ndisina chandiziva ndoita sei maprofita akauya akawanda tirakuotora tasvikaona tauzvita zvinhu zvacho hapana zviri kubudapo zvakutaura zvacho chitorai ndiri pano hapana miyambo vanzwa uchiti pakabuda baba vakati ana mai ndo vakandura ana mai vandura vakatora chiropa vakaisa pauri kuti iwo pese panenge paakubuda problem inonzi ndiwe handizve ndizvo chaizvo saka pane zvakazomboita here kuti ugadzirise kuti dakara ana mai nababa handina saka inda uri kuochiitira kubatsirwa kuti nditsvagirwe iwe wakatotaurira ndonyaya ndaida kuzwa kuchisvikiro kuti ndizvoti inivo pane pandakabata were kuti pane kushaiswa kuti panonyaya kugadzirisa iyoyi baba iyi kuti nditsvage chimera chacho ndaanacho ndiutsvaga ivhu ndakaatora mai ariyo varipo here vatakadzaira asi mai vangu ndinavo kuno kuni vamwe mai vano vese vachivapei mai nyasizota chivapenyu here asi mai ndo vapenyu andakakuti ndende komba mai nyaya iyi vakaizwa here kuti mwamuna wavo vakabuda achiti ndimakandura ndakatowataurira vakati ndakatowataurira nyaya inei vakati izvoni ndine nyaya ndichirikugadzisa bhosi ndakapumhiwa ndakabveyo vhikira piraine vakati ndine nyaya ndirikugadzisa bhosi ndakapumhiwa ngemurume ugara padera apo wakauya akanditi panapa mai ndine chiro chiri kutendera pamhatso pangu apo ndingechenyu ndikati ndichototipo mai nyaya iyi kana ime musikaizivi kune madzimambo ende kuti musikaizivi ndaiti madzimambo tikunogadzisa nyaya yakabadiki aiwazve muyambo baba vabuda vachiti mai yako vakandiuraya ndizvo chaizvo hanisibwavura baba wako vasina nina babangu vanina vacho vari mozambiki ko ana sekuru varipo ana sekuru andadzamai muno masara vana vamukoma vacho vari pachasuba wakavataura here kuti hangadzenyi mbizi yakauraya handisati ndavataura nokuti ndainotoda mufambisa nyaya idzi ndichizotangisa inofambisa seana sekuru vari dzenyera vasingaizi ini nyaya maisa nditomboibata ndimboni nyaya yemwana wangu kuti abatsirike ndimotanga ndabudise baba vangu inini sekutaura kwavakaita ndabudisa baba vangu vangu ndovashandipe chokwadi chokuti ndiziona kufambisa chii ndosaka ndaita kuti changamire ndichiri mugwanzi kuti nyaya dzangu chakadii dzichakareba ini nditanga ndagezeka handiti baba vobuda zvavakataura vontaura zvavanotaura kuti vati ndini vana vangu vechizwa zvakanaka izvozvo sekutaura kwavakaita tiri kuchechi kuti iwowo parakondori kushanda apa ndosaka chinhu chiri kuti ndiwe ani mapazwa ndokundakati vachobva vati chigadzirisa zvoda kugadzirwa zvacho saka ndo zvandiri kuita ndoita sei mweya wakati kwazizvo enda pamama wako wobe ivhu then wosvika ukobikwe doro ndinozouyeyo ndobuda then ndabuda mai vako nehama dzako dzese dzonga dziripo unotovataura zvinhu zvezvadini asi hapana kana anyone unofanira kuti abate doro iri muroora wangu uyu ndiye unofanira kuti adini ainge akabire padoro iri doro rakabirwa kwangu inini kumba handisati ndaitaura handisati ndabika baba ndindosaka ndirikozwa nyaya dziri kuzotiri nyaya yeti ingamusibudise nyaya dzenyu inini handikafembere chirumba munhu asi kuti inini ndinotaure nyaya babamunetsa inini ndakufesera muchangamire kuti uri kugarire nyaya yeti ingamusibudise hanzi wewe uda kubikisa mwana waaridzi here mukadzi wako iwewe uyama mwana waaridzi anobika doro racho chirutsi haasi uda kubika ba unonga akamikwa ndiye muona unonga akamirepo samai echiona vangu inini mai havasiri kudiwe vazondipo musi unobude chinyi mudzimu
ndozvindakazwa zveitaurwa. Hanzi murume uyu ngaatsvakirwe n'anga dzinomubatsira ari mukati medare rino. And inini pamusoro pedare eya tine nyaya dzakati wandei dzetosangana nadzo mumachechi dzingati nyaya dzemhepo nezvakadai dai dai. Chinhu chinouya chechirara nemwana uri 9 years imhepo here yekuti ibvuri rekutopisirwa ngemunhu zitaura apa nofunga ndakadiwa kutoti dani mafungiro angu padare paida kutsvake munhu unokotsvake zviro zvinokudzimusa izvi because apa kutauri patone nezvimwe zvinhu zvakati zvitokoroshi zvimwe zvinotoite zvitoma zvinotobatana ukaona mwana uri 9 years kasikera ukaota 9 years because kwai kakakwautiri kumutemo hapasi fair hapasi fair itori atori maninji asikatotauri zvokutaura kuti musikana iyeye isusu handizozvizwisisa muzvimwe zvinhu zvinotongoitika kuta kuti hasi sitori manarava mwana iyeye akutoroorwa nemurume wake ozi wakabviswa umwana oti ndakabviswa ngechiro. Ndiani murume unobvuma wakurara nemukadzi wakoyo otaura kuti handisisiri mhandarava ndakabviswa nechiro? Hakuna. Zvinhu zviri spiritual zvinongoitika through imaginations, zvinhu zvinenge zvingori superstitious. But kana pakutodzi munhu pakutoitwa penetration yato police case because evidence irikuti hapasisina kuchati munhu ba hapasisina kuchati chinhu chichiri chinhu here ichi kana kuti wamunhu apedza kubvunzo chichingati chinhu here kana kuti wamunhu bozi kana anoti ayambobuba ayaka unozondoona zvoungatozwa kuti apane zvaitwa but kana zvakutoende apa yato direct penetration ndo nyaya dzinoendesa anhu majeri. Proof inoonekwa kuti iwo wakarepaka inyaya yekuti panoendwa kumadhokota poonekwa kuti pakaitwe penetration. Hapasina mhepo, hapasina mishonga baba, watoo munhu wakatoyonyeka unofanirwa kusungwa. Hakuna chinhu chinoite zviro zvinosvike pakoburitse munhu ropa utori munhu. ndingati mwana iye pakamudaga ndini tange ndakatorara naye mumba ari 2 iye nekamunin'ina kati 5 years. munotorara nawo? Ndandakatorara nawo. Asika muri kuona here kuti nguva yamatora zviitiko zvakadai zvichiitika zvinotyise kudai makangonyarara yakareba? Nguva yakareba. Ishe unoifanira kuziva zvese zviriitika pamushakiro. Nguva yakareba. Asi chinonga chechiitika ndechekuti inini ndikanga ndiri mumushando ndiri mukadzi mutorwa. Maproblems ndechiyataura kubva ndechiyataura zvinhu tichisangana nazvo pamusha. Zvimweni zvacho hazvina unonga achizonga akamirapo echindibatsira. Anyari maproblems amwe ndikataura pamba panapa zviri kudai handina rubatsiro rwendinokurumidze kuona nenge ndechingozvitambudzikira ndega. Saka kuti inini ndizomhanye kuye kudaro no ndechiuye kutaura nenge ndakuzwi kuti waende kudare koende kondimangare nyaya dziri kumusha. Inini munotaura nemurume kuti baba izvi zvauda nachangamire zvauda ishe kana ainzwa nyaya dzokushisiwa kuna changamire amusina kuti zvapa mberi mberi. Umweni makaenda naye kuchipatara here mwana? Aiwa, handina kuenda naye kuchipatara. Ndakaenda naye kuno anobatsira ndiwo akazoti mwana waye unoda kubatsirwa ngekuti pane chinhu chiri kuuya chiri kurare vana vechisikana ndo chakaite izvi. Imimi mune makore mangani? Ini ndine 45. Pa45 years penyu makambozwa here kuti
kune chinhu chinobvisa umhandara handizivi hangu asi hamuzive chii chemusikazivi anhu mwese dare riri muno tinazvo zviro namibobo vanharu nyengwa akawanda hamwe mutori muno mwazviremi ukaone chiro chako ende kobvisa umhandara hachisisiri chinhu bacho hachisisiri chinhu ba hakuna ngoti chinhu chinozi chinhu imhepo it's a spirit kana anonzi mubobobo weoyo hapana direct what name inoitwa ipapo physical abuse kana kuti chii my imaginations it's a phenomenon it's something that is still to be discovered hakuna zvinhu zvakadaro but ukaone chinhu chako ite direct penetration yekuti munhu unotobreka unoziva kuti pasina kuti chinhu ba tiri kutaura chako frankly speaking titori munaro wacho kuti paine akatombonga akasangana nemhandara handi nyore bakubvise umhandara panototambwa nemunhu pasina tisi kuti chinhu bamunhu chaiwo akatokwana kuite munhu unototamba pamwe sondo rinotopera kana mwedzi handi chinhu chekundoti kudai but kana chinhu ichocho chakuya tosvike kobvisa umhandara pobude ropa imumwe wacho ko mungazoona ane ropa aiwas panoda munhu ndozvino mungadai mwakaenda kuhospital paine hospitalization pane zvakatoitika ipapo oonekwa kuti iye wacho hapana chakatoitika here kuti zvitoripo epolice report yaitodini futi yaitodiwa ipapapo ndo mafambiro anoite nyaya dzacho idzodzo because hazvisisiri zvinhu ba isusu tiri kuti imimiko kuti akatouya akatorarwa naye nemunhu chai ndiri kuti ndakanga ndakarara naye mumandini ndechimuka makuseni zuva ratobuda ratopirodai ndo paakauya pendainda zvikazi mumaini ndamuka wapendira ndo rakazareroka imimi zvakatoitika zvacho hamuzozvizwa handina mama akarara naye baba angari ndakandakarara naye baba achona anga asipopa angari anga ari kubasa kwavo apeno hazvisi kudzidza matare kutozvizwawo inini kutotanga inini bvabe ndakabarwa ndinozvizva ndakazvibvunza mibvunzo yekuti zvinombodini zvinhu zvavo kana muroi chaiye kana chipoko hachiiti direct penetration yekuti munhu unotobuda ropa ba hapeno akambozvizwawo simudzero wokuti kwediyo zviriyo ngoti zvinotanga uzwa inini nditoona kwendinoita munhu akatoita zvaakatoita ngekuti chinhu ichocho munhu iyeye anotozi anoita mbobobo wacho unenge usitori iwewo munhu hapeno its something thats mind blowing dzine maimaginations hapana direct impact inoitikapo yakafanana ini nangu kutanga kuzvizwa kutotanga saka ndoti mungadai mwakaenda kuchipatara still kana izvozvo au advise you kuti muende kuchipatara vanoita ascertain kuti munhu uyu zveshuwa pane zvakaitika kana kuti vanotoona kuti pakaitwa penetration kana kuti hapana vanhu vese vekunoona vanozosungwa nenyaya yerepiya nyaya yekuti hospital ndiyo inoita ascertain vanoita matesti ekuona kuti pakatoitika direct penetration then it's something that physically happened munhu akatoita zvaakaita aidha munhu iyeye anogona kanga ari muroi akakufuratidzai imini kuti musatoziya but atokufuratidzai akatopinda ari munhu akatorara nemwana wenyu atori munhu chaakagona munhu iye kukuroya drug like zvaita kunga munhu akadhiragwa
waisirwa madrugs muti arambutika mukana uzokufunga ndikubva wavharwa asi munhu iyeye akakuroyai kuti murare munhu wakanga atori padho atoona kuti akuroyai bva atopinda bva atonyenga mwana wanyu iyeye zvemuri toti zvinhu ngezvokunyemba mwana wanyu wakanyengwa imi nemunhu mupenyu hapana mushonga apa ngatisanyemberana vanhu hamuna ana adoko pamunhu ukaona paakutozi neroba it means zvinhu zvakatoitika physically pari munhu unofanira kuenda ujeri hakuna chinhu chinodaroba chinhu hachimbori munhu ba ende hachimboendi kuma9 years izvozvi totoziva kana mbuya idzodzi dzinodzoa chindotinhwa dzichitomuka zvichienda zvakadaro amwe acho anozondoita zvokutotaurirwa futi pamuprofita kuti muri unyengwa iye asingatobini but izvi zvokuti pane direct penetration panokune roba pane munhu unofanira kuenda ujeri pane nyaya handi chinhu munhu makambozvizwa napiri zvakaitika kangani vakatotifonera uchontaura nyaya hakuna zvinhu zvakanaka ini lapo ndataura panyaya ndakabatikana choti hapana kuti mumbozwa kuti chii chaitika pane unonamatira wakati unonamatira wakati iwona ndio vakaendeati mwana wako mwana wangu vakandifona wakazwa kuti chiwo iwo akandikwazi imhete hai vawe unepoinonyenga munhu mungadai kutine mandare uine mhepo inobaure munhu mambo ndikusikira izvozvo kuti ndinoramba ipapo pane chinhu wakauya achivhara mamai arara obva aita flat matimakahope kuti chisoko nyembe atori anhu anotora pamubhedha chisoko ichikunyenga mukadzi wakwa saka paipopo kwachiti anenge ndichinangwa chakeka mishonga yake inongazi nyenge kamwana kadika aka utsvaga kuti pamaini inokwana business ngezvekuti munhu wakatouye kutoromba kuti anotenga pera runonyeperana mudare muno kuti chinhu zvinhu zvoti munhu straight wakatosvika pamusha kwakutoroetsoro dzake kwako noti mai ndadina ndatoradzika mai acho hapeno pamwe mai acho munhu hapana wazve makanga mwatoona munhu uwo waichitara wakachindodeuka doko pamwe wakatotangira nemumwe wacho hapeno but mwimwe tiziva kuti mwakapinde tingazotosvika hedu kufa hedu tese muno asi bomba umwe mwakapindwa ngemunhu wakatoite zvaakatoita ari kumwecheroa mishonga izwaika pendurutauraka munhu iyeyega wakatovhuredza akapinda munhu akatochinja kuita chinhu opinda dhoo rakavharika haachanyengi zvekuende koti munhu unobuda ropa kai yatoo mhepo uyu munhu akapinda I don't know. I rest my case. Zvichazobuda. Sorry. Pamusoro changamire. Pamaonero angu. Iye hanzvadzi yangu yomukwasha wangu. Dambudziko ravo maringe nevana. Ndamboisa hangu iye kubuda ropa pasaidi. Padambudziko ravo pamaringe nevana vavo nemwana wavo vari kutaura nezvake kuti pane chinhu chinotaura paari mazireta rakatanga aroorwa sikana yeye asi sekutoti kugara kwedu wakatanga aroorwa ndikuti zvakatanga kutanga kuti uri kune chinhu chiri kubude paari ka kuti tizozviziyawo nesuwo wanga zvakazobuda aroorwa wakaroorwa parusitu chibambo chinobuda munhu
aroza. Ndosaka toona kuti pane ana anochemberere pamba anonga ari kutovhare zvikwambo. Ukangobuda kuroorwa chete bhozi chimurume chakaiswapo chinenge chiine shanje manje kuti iwo wakuenda konyengwa futi kwenini ndikutogara ndakakupuwa iwo ndakavharwa papi panapa kuti ndakakupuwa kuti uri mukadzi wangu wakuenda koorara nomwe murume uko chinotogona kuuraya futi chi murume wacho taura saka ndandode kuti zvadaro kubatsirwa kuti vagare zvakanaka, vagare kumba kwavo dambudziko risipo kuchechi vanenge vari kubatsirwa. Chinhu chikuru chandakatotenda maningi chinogara ndakatotaura naye nehanzvadzi yangu ngechekuti hakuna murume une rudo kudai ngemukwambo wavo wakarore mwana wavo iyeyo. Chinhu ichocho chinobuda chechishungurudza kwawo kwaakaroora asi arongogara naye unotondifonera sekuru zviri kudai tichingoonesana mumwe macho kusvikira asununguke. Iwonoti zvirudai zvichingotaura zvirudai zvinoita ngezvekuti inini hangu pachezvangu ndinozviteerera asi mama chandizonyanyi kuita godhi pakunyanya kudozvifolowa mira ndo ndinotsanangura. Pane chinhu chinobuda chechitaura asi mukutaura kwacho chinonange mukwasha wangu kuti unondidini unondiziya. Asi zvakadaro mukwasha takatomubvunza mukwambo wagurira mukwambo chinhu chiri kutaura ichi chekutanga ngechekuti tenda Mwari yochataura uri uchini uri mupenyu. Azhinji ari kuzotaura zvinhu chimwe chinhu chiri kuzotaura usisipo wakasekurinina nechendinodini chendinoziva kana pachechi tinonamata tese kana pachechi unotosimuka kutestifya pamberi pevanhu kuti inini kana paine chemuri kuona chakanangana neni ndoricho chiri kutaura pachinoti ndini anhuwe ndibatsirei. Saka manje tabva taende kotiwo pamwe pacho tabva taende kuti takakupererwa like kuti zvazvadai uyu unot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 o
pachechi ndanga nditoripo ini kwasvauya ngekwendiro ndinoda kuti batsirwe baba varipo akatorana vakaenda vese pakuende kobatsirwa vangori vese saka kuti pari kosarira manje ngepapi ndopekuti kaneniwo ndakareka kukana hanzvadzi yangu inotouya mukoma ndodini toti mukundawo zvinode kuti tibatsange vakatomboti imimi nehanzvadzi yakoyo zviadvantage irimo ngekuti uyu mukadzi wauyu indori hanzvadzi yako utori babaka makambofamba here muri tu kufambire nyaya iyoyo yemukwambo handina ndakatoinizve ndakatotaura nehanzvadzi yangu ndati hanzvadzi handipindi mumbango mukwambo kufambire nyaya yake ariyo ngekuti zvikazotenderera uyu unogona kuti ano sewani murunga mautonge musha wangu zvadaira zvinowanda saka makaka todini tititauraonana pamboraiti nyaya yacho wadhanzi unoda kuti timutsvakire atsvakirwe ndati zvaanobatsirwa zvinhu zvaanoziya here kana kuti zvaasingazii ngekuti hatingatswe rudo rongobatsira munhu zviro zvaanoziya kauti titozive zviro zvako zvibatsirwe ega kaubatsirwa masoro hanzi uyu muyambo uyu zvinhu zvaanoziya here zvaanoda kubatsirwa kana kuti haazvizivi hanzi murume uyu maanoenda kobatsirwa mumwe macho unopiwa zvimwe zvinhu achiti uri kubatsirwa asi zvinozodzoka zvaakumupandukira ndiyo zviri kuda kuti abatsirwe iye nemwana wake
kuti zvinhu zvireruke. Saka ndomubatsira sei? Hanzi ngakuuye n'anga ibatsire murume uyu. Une mari here? Izvozvi handinacho. Ngezveunoita kwanyase? Yacho Unei? izvozvi Zaidzi mari unei? izvozvi handina. Handina chemina Kana huku kana mbudzi kana china? bvunzai varipa kana ndokozva chidhoma chacho ndakachibatawo papi chinoshandei handina chandinacho vabvunzei. Mbudzi dziri kunge dzemukadzi nedzevana, huku dziripo ngedzemukadzi. Dziripo handiwo unogadzira zviro zvevana. Hanzi vana vari pamura vamwe vacho ngevekwaderera ndevekwaMuyambo vanoda kubatsirwa. Hanzi pane amwe asiri ekwaderera arimo ana eMamura imomo anoda futi kutobatsirwa dambudziko iro. Riri raMuyambo iyi dambudziko ngeremunyika here kana kuti riri kubata anhu ana baba anoshanja? Riri dambudziko racho ngeriri Hanzi kusarisa? ana ekwaderera ari ega, ekwaMuyambo uyo ari ega anoda kubatsirwa. Neamwe ana ari Mamura futi anoda kubatsirwa asingapatswa kwen'anga inobatsira vana ivavo. Unotsvaka n'anga ndiani? Hanzi ndivo ivavo. Saka that is the case. Hanzi munhu unonga abatwa panyaya dzevana vekwaderera nezvimwe zvese ndiye uchazobhadhara kudzorera mari dzashandiswa ngaabereki aya. Wazudzwa here? Saka unochibatana naderera newewo wacho mutsvake n'anga mouye kuno tochione kuti uri wederera wazobatwa iwe ndo unonga wakubhadhara. Hanzi toda kuti nyaya yacho itirwe muno. Izvi ndozvendutaura. Saka imwimwe apo iwo ndo vanotsvake n'anga izvo. Ndinoona kuti ava vanotsvake mari yekuti n'anga idaidzwe ngedare iwe muno. Then zvinonga zvazobude pan'anga yayo. Umwe unozobhadhara Munhu wacho wazobatwa ngekuti izvozvo ndonofa kuzorifanda aya mari dzayo. munhu wacho uri kobuda kungokudzere kana kuti pakati pavo. Hanzi munhu uri kubatwa uyu uchabatwa uri pakati pavo here kana kuti anhu emunharaunda? Hanzi yekwaderera munharaunda asi yekwaMambo zviri muchiuno. Muchiuno kuti ndiko kuti zviri mumba mavo maderera amaMuyambo. tazvizwa. Taizwa pane zvimwe here zvanga ruda kuti tibva taonesana munhu. Hanzi yaMuyambo inoshandika inopera asi yaAbhi kana akashandirwa hatichadi kumuona nharaunda iyo. Panonga paakutaura kuti mabasa ake akakura. Abigail. Hanzi zviri kuzika here izvo? Hanzi sabhuku riri kuzvizwa here? Vataura kuti hati kuri kuzvizwa. Hanzi tatenda. Hamusati tangu mama yakuitaura ba zvichasvika pezvinoshandwa zvozobuda. Uyu naye ana sabhuku. Gatwai adaidzwa.
hapana umwe munhu urimo unodarika sabhukuka ari zvanaka ngezvoti sabhuku acho aripo iwo paine zvaanonge atidozobvunza anonge akuya tobatana tozoti asi atotizwa zvatotaura kuti mutori nomubvunzo muite mubvunzo musanyarara muzogunun'una mwapanzi hapana orit azvizwa itsoke chiundo changu chekuti paite pazoita tsoro mbiri iyi yakatanga iyi yababa iyi ndosiya ndombomisa hangu ndomboita iyi yataurwa nhasi hanzipo uchauya ndiwo pachataurwa yababa ako tsoro yacho neiyo yemwana chimweni zvechibvunzo ndinango kuti pendinouya ndinouya ndindegarirarika ndoone hama dzangu ana mai hanzi ngadziuye handotenda hazviiti zvoti muite zvimwe mwezvo saka bhuyu hapiti kumusamana zvese zviri kuitirwa kuno munhu kuti utomubachatoya hawa imumendai moronga ibuya murituwa asina hama dzake ndiani wakarorwa hanzi mimi hamusiri hama dzapi here muda hama dzebhazi here ndii munoye naye api wacho naye adocho moda amweni kana ana baba yake aripo munondoandaakadzi nene munoya kahama dzake kana dzindoripo dzinondodaidzwa kutaura paizviita mwana wangu inini papane umwe mwana wekwabrasi musikana ndizvisunenge mwoyo hanzi ngaauye hanzi ngaauye kuti mwana wawo abereki acho ane chikamu chabvisa here kuti kuno kubatsirwa purasi wacho uri mwana unoyo mai yake akashaika asisina haana abereki abereki andorinawo ndimbuya anotogara nawo anotsvaga mwisana yekuzobatanidza mune mwauchionawo hanzi wepapurazi hamusi mwe wapurazi here saka munondouya naye mwana kuti ndimanoizvozvo ndimunofanira kutobatsira mwana munoti mbuya wabatsire kuda kutetera mbuya ka munotaurire zvekuti kuna akomana azvizwa anhu ade kwapurasi nyaya idzi tode kusorozve nyaya yekwani yekwaderera muyambo napurasi nanga icho chaicho iri 1 dambudziko racho rinonga riri kuitika rinobva ragadziriswa ka 1 asi unozobuda ultimately kuti uyu ndiye wangaine nyaya dzakadai ndiye utinozobata kuti achibhadhara mari dzimwe dzadziri kudiwa handandidongokubatsira pana mama ari kutaura aya muroora wepapurasi mbuya ari kutaura munoche mainini ndimainini muroorawo futi saka maybe pangade kuti pange paine hama yemwana iyeyo ana ataurira nzeya anototaura kuti tabveiyo kune nyaya dambudziko riya remaishiya kuti rinopera sei tazoona mushonga wacho tiri kudiwa musi wa17 kudaro kwamambo saurombe nyaya ine mwana wedu wetinaye kuno iriwo futi kwamuyambo iri futi kwani kwaderera saka anhu ivovo havari kuti vana vabatsirwe kangari ka1 kamwe chete kuno saka mafamilies iwayo wese munonga munazopana ekuperekedza achiperekedza anomiririra omiririra handizvo ndaidobvunza panyaya yemari kuti vari kude kuunganidzire mari ingaite chiuwando hwakadii at least $100 it depends $100 hakusi kuti ndiyo chaji yacho kuda kungoti ovharo zvizoitwe zvinochizobvire ipopo kuti yakwanirana zvandonazvo kuti isina asi ndima inenge yatombo tiri kuti pasazotange kuite nyaya yekuti munhu waapo imwimwi mwaapo mwauburitse $28 uyu unobva ataura kuti ini basa handidini onai pari kuda kubatwa misha mingani mitatu saka at least tine chinoda kuti zvingewo zviri zvinhu zvakadini
saka mukati wekwapurasi waona wakateti moitawo kana 35 varipo ya70 plus pakauyo painhani pamwe yakatowanda umwe munhu unogona kuti ndaumubatsira mahara but ngatisazvibhenga izvozvo zvino munhu mazuva anaya nemaomero akaita zvinhu munhu unenge achitodawo something okay pane chimwe here hanzi hapatisina hapo zvimwe asi isu tichada kuzotaura nemasabhuku namambo zvazveprivate dzenyu naiwo hana asharukwa abuda achada kuzotaura nemi anhu ese hawo abuda